Gabe? Amula. Marua kana. Unotida komana ngoya kutende ukashiri. Uchitori mupenyu utendeuka. Tiri pano pamabhuku pano. Ndopanati hai. Ndinotoro kuzofara ndadainzwa ndiwe. Ungese ungane. Kuti musikapfeka magemu unobve magemu dzapfeka. Ndopepa usiku. Yarara. Ngesupangana. Kuti ndikaire ndichaisiya. Akomana angazava mune muzvichaisi. Votangosimuka kuno kuti kuchichaisi. Kuti chibve pamusi. Tingasaya kuchituka pana zvataita pana Mwari. Wondido kubonga mambo. Jesu ndiye imani. Aye. Yabonga hangu baba. Jesu ndiye imani. Oh Jesu murena. Amen. Amen. Telefoni ya ideketi amonda inokati reception ya kule. Unezgira kalaka ganga chikuemba. Ngachi bonga tisu. Ha? Murima amoni. Aye. Baba Mariwe. Anamatama. Uyayiweremwe ya. Yesu ndinokubonga. Oh Jesu ndiye mama. Ndinokubonga. Mata